2007. Vane zvichemo here vane nyaya yauya kudare isusu hatidi zvichemo tototi nyaya dzauya tozoti kwauya nyaya kana chiri chichemo toende pasi pemuti kuti itori nyaya iri kudare totosimudze nyaya tosununguridze nyaya saka tinokumbira baba tomiritoda kuti vauye vasoye vari kutaura ndimai kana ndibaba uyai musoye tiende mberi nenyaya. Zita hey, iroro tinoti CALD Gaul. Oh, ndazvanga kuti Gaudensia. All right, Gaudensia Tomeke, okay. All right. Taura yenyu. Inini ndine mai Tomeke. Tine nyaya yemwana wangu wakafa Ribert. Ani? Ribert Tomeke. Ribert wakafa. Takazoona munhu wosvika kwaMutare munext door akatumwa kuuya kotitaura kuti mwana wenyu wafa, hanzi wapondwa ari paMambo Masibhera akasungwa necheni. Zvadaro tichibva tabva kwaMutare kuuya kumba, tauya kumba takaita mazuva 2 pasina auya adii. Takazoona mapurisa otidaidza kuti aTomeke uyai kuno kumuyu. Tikaambuka pamuyu tikasvika zvakaitika rini? 2007. All right. Mapurisa vati? Mapurisa ndo akazotidaidza kuti uyai kuno tauya nemwana wedu wakafa. Tobva taambuka tomuona mwana ari muchibhokisi akafa hanzi akapondwa. Zvadaro isusu takati mwana uyu hatimudi, ngaaende hake apa anga akasungirwa aigirwa hake ipapo. Saka mapurisa akatitora tikaenda paMambo Masibhera tikasvika ipapo. Mapurisa akataura kuna Mambo Masibhera kuti tauya nemwana uyu waTomeke warana, kuti mwana uyu ngaaigirwa hake apa anga akasungirwa. Marumai. Mapurisa akauya komutaurira kuti mwana wenyu Ribert wafa. Hanzi waitwa sei? Hanzi wapondwa. Akarohwa nevanhu. Ndofunga musamhanya mira. Hanzi chii chaitika? Hanzi apondwa nevanhu. Akaziwa warepa. Wakarepa kana kuti atembuta kurepa? Zviri kunzi akarepa. Vari kuti akarepa. Akarepa. Mbuya zita racho ndirizira mbuya iyo. Vari kwavo? Vari kwavo. Zvinoera mastiki. Saka tadaro takazosomuka kubva pamuyu nemapurisa aya tikaenda ipapo tikasvika Mambo akataurirwa kuzi nemapurisa. Mambo anga arani? Masibhera. Ainzi ani Mambo Masibhera uyu? Waitonga. Mairirwa Masibhera. Akati Mambo Masibhera akazi tauya nemwana aTomeke ati mwana ngaaigirwa hake apa akadini paakaroverwa achibva afira. Saka Mambo akazotaura ndiri ipapo mwana uyu wakaroverwa paMasibhera ipapo. Ndo paakaroverwa. Wanga ari kupi headman? Apo paZhombena. Iye mambo wanga ari
hanzi angari saka mambo ndiye akazokumbira mapurisa kuti ndokumbirawo kuti mutore mwana uyu muende naye kumuochari kuChimanimani tozotanga taonana kuti tione kuti kuige mwana azviitiba kuti mwana aigirwe pano. Saka mapurisa achibva azotora mwana kuenda naye. Mapurisa ndoko akazoti mwana taakuuya naye kuti muige, ngekuti mapurisa ndiwo wanga vari kumirira zviro zvacho kuti zvese zvanga zviri kuitwa ipapo. Saka mapurisa akazouya nemwana akati mwana ngaaigwe. Hakuna mutemo wekuti mwana haigwi, mwana ngaaigwe. Hakuna mutemo wangadaro. Kana dai zvaitika nenzira ipi tinopa 72 hours kuti mine zvemunodi urongana murongana, asi munhu unodi kuti kuikwa paine nyaya dzinodi kuzoitwa dzozodini ndizvo zvochaizvo. Saka mwana akazouya tikaiga aripo mapurisa. Tapedze kuige mwana, mapurisa akati tichadzoka tozomupa postmortem yemwana wenyu nekupondwa kwaakaita kuti zvakadai zvakadai. Saka tichadzoka. Saka kuenda kwakaita mapurisa havana kuzongodzoka. Takabva tagara kusvikira 18 years dziya dzisvike. 18 years dzasvika hapana watakambozwa kuti nyaya yagumirapo yadai. Saka isusu takazoona kuti chief pazvo paana chief apo, ngatiendesewo nyaya yedu kuna chief kuti chief oye tibatsirei nenyaya iyi. Saka maona tiri tauya muno. Postmortem results akauya? Havana kuzombobva vauya mapurisa kusvikira pari nhasi. So pane pandangoti mwana anga akasungwa ndizvo? Anga akasungwa nemutambo? Anga akatsungwa nechini dzemapurisa dziya. Munoziva muridzi wadzo? Muridzi wadzo takazwa kuti ngedzarei. Taindozwa kuti ngedzarei. Mukadzi wacho ndiye akatora cheni kuenda nadzo. Saka akasvika mukufa akangosungwa? Akandosvikira pakufa akandosungwa. Akauya nemapurisa anga achakasungwa? Anga asina kusungwa, anga amuzibhokisi riya riya. Anga asisina kusungwa. Uyu akamusunga ndiani? Inini kuti tinatse kuziva kuti akamusunga ndiani, ndinofunga panana Atinota wanga tsanangura ngekuti ndiwo wamwe wacho watakazwa kuti wanga vari. Saka wanga azomutsanangurirawo. Toda zita maitome. Zita ra Tinota. Alright, Tinota Godai. Tikaibudisa mhuri yaTinota. Tinota Godai. Saka what is really transpired here? I'm failing to understand. Uyu munhu wakarepa akasvikirwa achirepa. Ndo zvekuti hatichazvizivi. Takutoda iwo ana Zondai wanga waripo kuti wachitsana. Isusu tinoda kutozwawo kuti zvakambofambiswawo sei pakuzorepa apa nekuti akamuona ndiani zvese. Saka imimi vanhu vakasungwa kana pakamusi waitika nyaya yacho? Pane vanhu vakasungwa. Vangani? Apa papepa isusu takazotoona pepa pakanyorwa 6. Asi vanhu vanga vakawanda. Zvokusvika angani? Tingatoti ameno kana kuma30 here kana kuma30. Yakaenda kudare here? Haina uko yakaenda.
pamusoro inoito muri kuti dare rakabvunza machangamire idare kumapurisa kwacho vanhu vasungwa vakaendeswa kukoti. Hatitozvizivi ngekuti isusu tanga tisingataurirwa nyaya yacho kuti iri kufambiswa sei. Isitani takandomirira zvokuti mapurisa achadzoka. Saka kubva 2007 hapana mupurisa wakadzoka. Hapana. Munhu wakafa guva riripo. Mapurisa hapana wakadzoka. Nanhasi. Dare mazvizwawo here? Hapana usina mwana baba. Munotiwo kudini? Munhu mwana wenyu ofa worohwa. Toti wakapara mhosva. Handizvo? Toti wakapara hazi wakarepa hapeno inyaya tichazotsikwa tomboti wakarepa. Warepa unourayiwa here? Alright. Tine mapurisa arimo ouya otora chitunha. Tine nyaya yekuzi futi munhu isusu chetinoziva munhu ukanga wasvika pana mamboka garaini basi. Munhu ukasvika pana mamboka watopona. Munhu ukasvika pana mambo zvandofanana nemunhu wasvika pamapurisa. Ukaona wozi wakarohwa kumapurisa usvika wafaka wanga wasi kumapurisa. In fact ukasvika pane vanhu munhu tikasangana nenjodzi ukasangana nedambudziko munhu asangana nedambudziko chaanotanga kuita sei? Kudaidzira imbwa. Unodaidzira kuchi? Kuti wadi? Vanhu vacho vakachisiyana here. Tine magurupu mairi anobatsira. Pana ane inifomu yekubatsira here neanoza abatsiri. I believe kana panyari ne4 ari kudorwa panobudawo 4 or 5 anoti musadini. Zvino kana mwakuenda kuti anhu mwese saka anhu ese 30 akasvika mbuya achinyengwa. Hapozika kana pachisungwa vanhu vanosvika it means kuti vanhu ivavo vese vari 30 ka. Vanhu vakatoona mbuya ivavo vakatoradzikwa vari pasi uyu repista achichitorepa ende vaifamba vari 30 ka. Vanhu ivavo munhu mamubata aita mhosva hatisi kuramba aitwa pane inozi apprehension yekuti munhu abatwa. Then tiri kuzwa kuti pakazosenze mahandcuffs. Munhu akatoiswa mahandcuffs ka. Zvato munhu unonetsa ndoonoramba kuiswa simbi. Ozi vakatadza kuiswei. Ukaona munhu aiswa simbi atokomplaya ende aiswa simbi atosungwa. Hapana zvaachaita munhu iyeye. Munhu unonetsa ndosati aiswa simbi. But munhu kana atoiswa simbi atosungwa. Then oenda pana mambo. Mambo munhu orohwa pamba pako mambo kusvikira afa. Mapurisa ouya kotora mutumbi pamba pamambo ipopo. Kwakuzodzoka kotaura namambo wacho kuti todoronga kuti aigweyo ngatisenze mutemo. Hapana mutemo wanga uchasenza bhozi. Hapana kutombobvira pakasenza mutemo kubva pakatangira nyaya yacho. Yanga iri nyaya yarepist nambuya kuenda mukoti accused mudhoko complaining uko. Mbuya otauri ndakazwa uyu tazi 10 years dzake. Repa haumbofiri mujeri pa. It depends nema extenuating circumstances. Munhu pamwe 3 years pamwe 5 years. Munhu ungadai ariyo ari kutoita anga aine mhuri. Anga aine makore mangani? Ngati kuma 15 16. Kwakuchonyenge mbuya ine mbuya ine makore mangani? 49 years.
15. Hello? But my details, I think with the police, it not in it. Drungo tango for interest sake filing yangu into Drutos go, Diri, Gutos go, Semas Gure, Drutos what is it? In here to repay, Ilumangaro. Yango Fanana Mimio, Munonga Mutoroba when yao, Zimutagado Fanana Neyu. In here, Murugona, the west part of this case, in here, again, the police. People one Wagasumba, alright, one Wagasumba, one you are, they are roaming the streets very free. As it Gua, Remun Wagafa, Riripo, and Hacho, and in here, Aruto Parazim, Ajito Sumba, Ajito Buddha, Yakaduniswa, those Rugu was our big Waripano. Could you know? Zame drugs wearing of my paper. The moment said to Ziruto, what it is Wakabam, Zagazone, Zembuzi, Wagaura, Bracha, Ziruto, what Iemana will be 18 years. Nanas Mapurisa Asatazuka, it means with Abatisado to Tunan in the police. Those were police could be Yay, Fabi Wakatura Mutumbi. Pakarongwa kuikwa mati makaweka polisi iripo makati zodi kubva ipapo toenda ufuti kuhaikoti kumutare iwo obvious vamwe vachati nyaya yakaenda kukoti toenda toza chiri kuitika panapo inini ame primary court iri community iri kuprimary pane secondary netertiary saka haugoni pakuti uri kulowa court kuno woita case isina kupedzwa nehigh court kana kuti nesuperior court. Nyaya yenyu kuizwa ndaizwa but handina izvozvi zvendinogona kuti ndingataura kuti ndoda because zvakatoitika zvimwe zvacho zvitori kumapurisa ikoko. Chendakuda kuita chete ndechekuti mangwana ndautoenda kuchimanimani ndonoonana naofficer in charge, madhokets anenge ariko, ndozwa kuti nyaya iyi makaifambisa she awa pamwe vachati takaiendesa kuti inini mangwana wacho ndaida kuenda kwaMutare straight, handichaendi kwaMutare straight, ndautotanga kuenda kuchimanimani ndopuhwa information kuti yanzi yakaenda kukoti kwaMutare, then ndogona kutocheka neMutare yacho ndiri ipapa kuti weMutare vakonfirma dhoketi riri ikoko kana riri apa kuti ritorapa totoronga kuti dhoketi riri riende tochizwa kwaMutare kuti nyaya iyoyi chakaimisa chii ende yakamirira papi, but handoni chinoimisa nepeinomiririra ngekuti guva riripo. The fact that guva riripo rine munhu, hakuna munhu unofa kunga huku ichibva yapera, hazviiti. Saka nyaya yenyu tainzwa uyu waida kutsapana nazo ndiani ainzi uyu tinoti une zvokuti tsanangurira weri maererano nenyaya iyoyi. So ini ndingane tsananguro mune zvimwe zviitiko zvakaitika ipopapo. Zita Zondai ndichibata muri muzvikamu. Ndofunga ini ndakasvike pamba pangu kwakuri kuma 6 manheru zuva ratopota, ndakaona mamhaizi anga arepwa asvike pamba pangu naPamela Chikoreka unowa Raymond Saurombe. Ichisvike pamba anoti ndikuda kuti tanga kutodye sadza manheru, anoti taikumbirawo mazuva acho kwakuine maserofoni asati awanda, tikasi taikumbirawo mungatibatsira here kuende kofona kwaEzuva kana kuti kwaZwani Tuso, ndowanhu wanga waine mafoni. Ndikati mudzimai wangu toti anhu ari kuwana wati vakani Pamela Chikoreka nani namai ayo aizi akaponda, mai aizi akareka ndiani
Alright, okay, mbuya zvinoera. Saka wasvika paya ndichibva ndatoryesa ndatogurimiswa mitatu ndichibva ndasiya nditsari zvazvi kuitika ndizvere ndichibva nawo takaende pamba pamambo wamasitiki Ndichienda koite apa nyaya yakaitika ngekuti mai ayamwa pamasitiki ndokakune mwana wanga usiku kapa mwana wenyaya ndakati inini handiendi tega kuhighway kupiko uchimboitire zvese turi nyaya yako usabatanidza nyaya yako neaya hatinokwenda kwese kwetinokwenda maimbofambirei pesa wanga wari kuti pane nyaya yaitika ndiyo yetirudayo waijamba warepa mbuya masitiki asi mbuya masitiki wakuwara murizwa here vanoti naende kuchipatara murizwa alright urumai mbuya uyu pamera chikorera uyu wanga aina mbuya iwo mbuya acho akatotaura kuti ndarepwa handina kuzoone nguva yakuabvunza ndikanotaura chokwadi tabvapo takabva taende kwaZombeni pakanga paine ndopatakasvika isusu paina Liberty Tomeki nevanhu vangu vakatowanda kufunga aisi kuma30 vanhu vanga varipo anga atoma ndei asi papana vanhu akadini akati wandei but ndichisvika apa ininotaura chokwadi chendakaona ndichisvika pendakati ndichindotisvike svikei pakauya sekuru wangu Gilbert aine tambo yanga kabata yakati iwo watosvika vanhu vese asvika pana panotochaya murizwa tambo udini uende kodini koonekati iyoyo handiyo ndadini indafambira pari panapa zvichidaro wakanga ari kunziro wanga ari paiwe ndini ndasvika ezvo wainzirowa ndiani roani Liberty wanga ari pai Liberty wanga akasungwa ari mukati mwanhu akagara anga akasungwa chii anga akasungwa cheni akasunga Liberty cheni ndiye pai painomupurisa handizii zvinotangura ndo nyaya dzedu toda kuti tifambe netizive ngekuti wakanga uripo it means kuti pauda kuti titsvake umwe munhu unoziva iwewe wasvika iwewe wakasvika paina Liberty ari pakaungana ari kurohwa akasungwe cheni iwo bva watozidino pondao iwo ndozvendiri kutaura kakuti already the fact that wakasvika munhu aine mahandicapsika automatically it meant kuti pane mupurisa cheni idzodzo cheni ukatodzona ukasvika paine cheni apa dzakatsvetwa pasi unototarisa kuti mupurisa wacho une cheni idzi hakuna cheni dzinofamba dzisina mupurisa apa ukatoona cheni unotoziva kuti pane mupurisa panapa une hake paaenda asi nyaya dzetiri kuita panapa uchide koba iwo ukasvike paine mahandicaps unopwanya ngoti pane mupurisa iwo wakasvika paa paine mupurisa iwo cheni mupurisa wakaise cheni wanga ari papi ndo petinoda kootanga tikudziwa kuti nyaya yedu ngoti kana paite cheni munhu uyu watosungwa patoshanda law enforcement apo yapo odha yekuti rowa iyi yanga ichibva papi ipo munhu atoiswa cheni and it means kuti papaine mupurisa iwewe wasvika iwewe wakajoinawo here kana kuti wakarwadziwa iwe ndakarwadziwa mira iwo warwadziwa waitotaura kuti rumeka zviri panapa handisi kuzviona zvakamira mushe kuti muda kuti tirowe munhu ngaabviswei cheni kuti mwatosunga munhu haachadini haacharowi ndo zvinopangisa kuti wanga waine consent seipo papo nekutoti munhu uyu zvaatoitwa bvisai ngaabviswei cheni unoziva kuti ukarohwa ukaramba wakasungwa haufemi unoziza ende dzawakasunga wacho mupurisa here cheni dzaa dzakabata bhonzo ndoda kungoti nditaure hedu general kuti cheni dzikaku wakambosungwa cheni iriwo ndakatozozvitisungwa ipopa chizwa wakadzizwa sei hautemere kuti anhu we dzorai ipopo zvakatoshamisa dzangu dzaindikasungwa dzaitokumura dzega ngoti wanga usina mhosva izvo hazvisina ndabhati zvetiri kutaura akambosungwe cheni munomu harume ashoma munomu
cheni dzikabate bhonzo haufemi ba, haufemi, ende dzinouya kusunhurirwa. Ukamutaurira mupurisa kuti unosunhurira. Saka uyu waibatwa achisukumidzwa achidonhedzwa, saka dzaka nguva yese anga akatobatwa bhonzo. Saka ndiri kuti paifanira kunge paine mupurisa waida kutaurwa kuti munhu imusunhurire inini. Dzakanga dzambobvepi? Chenini ndakazwa kuti dzakanga dziri Raymond Sauron. Pendakwaya nemudzimai wanga ari kwere Raymond pasina ndiyo ndaida kuti ndofonera ini. Pendakasvika inini munhu ari kurohwa, ndo pendakatanga kuti imimi muri kuona ari munhu unofa marerwa ari kuita. But chakandishamisa inini chinondirwadzana nhasika ngechekuti vanhu vese vakanga varipoka vakanga vanotopodini kuti urusapota seichi Liberty uyu criminal yanga iri kude pani mbuya. Ndo pendakasvika kutaura Pamela Chikoreka kuti iwe nyaya dzawandidaidzira pana baba ere kuti wanditi iwewe ndiende kofona iyi ndakutobve pano because anhu adi kupondani inini. Cheni iwowe wakamubvunza ere iye Pamela wacho kuti iwowe munhu anoya necheni iwowe wakazwa ndiani kuti ngedza Raymond? Ndakazozwa manje pendakanga ndazodini because inini zvakaita zvekuti mapurisa paakaende kouya zita rangu rakaende pamberi because pendakazobve kwabiriri inini ndakazosvike pamhatso because kuti ndizoenda apa panga pananhu inyaya mwana ndakati wausiku pendakadzosere mwana zvakaitika usiku ere? ndiri kupindura bvunzo muri kundibvunza. Pendiri kutaura hangu handisi kuda kumhanya, ndiri kuda kuti tizwe kuti iwowe Raymond pakazi cheni ngedza Raymond, asi Raymond wacho ndiye waida kufonera handizve? Akauya mukadzi wacho ipo wakaona mukadzi wacho waida kuti ufonere Raymond. Waida ndifonere Raymond atongobve kuivhendi yekusungwa kwani iye nanga zvakaitaka wakati nhanhu ake aenda masikati paakamusunga, asi ndechizwa ini ndozi wakamusunga unozifungai chinyai aliupo ana statement yakakwana. Fungai chinyai ndiye akasunga cheni wakadzona secheni dzare wakazisunga akabatirana nhanya wakazisunga ndiye inini hapo ndandisikomba wakazi kwai sunga Liberty ware pani mbuya but chenika ndi anya Raymond Sauron. Saka akaenda kotora cheni dzemurume wakuya kuchipa uyu kuti sunga chibatsirana. Apo ndakandisipo but wakatosvika asungwa ndakasvika asungwa. Saka inini ndichisvika apa ndakade kurambidzana kuti musadi musarowe munhu ndokati wauda uchirohwa iwo. Iwo petuda kubvunza uyu munhu mbuya aya waida kuarembera papi? In short pane mutunhu uripo padhuze musango muroti apa panoti pana mbuya Masirembo apa panga paina alright. In short pawakasvika munhu achirohwa ari ndio pakafira saka waida uremba ari pasabhuku inini ndakasvika apa mambo ipo wakatangirwa papi? Zvinozi wakatangirwe panozi pamukoti. Saka varohwa ikoko uko kwamambo wanga uchiendeswa kunoiti? Kwamambo handizivi kuti nyaya yawo yanga iri yei kuzomuise kwani, asi kwamambo wakasvika achizwa? Kwamambo wakasvikepo eitozwa ende ndakatotaura naye ndakataura naye ndikatobvunza muzaya chii zvikazi ndiri kuzi ndadii ndarepa ndikaere. Ndopendiri kuti mbuya acho wakabvunzawo ere kuti mbuya imwe uyu muzaya uri kuti haana kumurepa marepwa ere? Iwo akangoti ndanga ndiri kurepwa ndiri bati munoona anga ane tuma ameno kwengo wange minzwa wahamba kurepwa tsapu ere? patsapu pawo apa paita dzonga papa zvima sport zvekunotiwo munhu wakwengo pangara itiza hatizivi zvakaitika kuti inyaya munhu unorepwa uchitiza ameno hatizivi kuti iwonaka ndinoutsanangura zvendakaona kutotozwawo hedu saka inini chiro chakandirwadza ngechekuti vanhu hatizivi mapurisa akanga ari kuite nyaya kuti masungira akani ndakatozvabvunza ere kuti hemanga muri kundisunga inini because ndakazotera fumire pakasumba vanhu ndakati handiendi because munyaya iyi handisi involved ndobva ndandiumba kwangu nyambisa vanhu pamastatement akuti honini wanga ari pari wanga aripo muri kuona
ndakazoona John Muyambo asvike pababa kukati mapurisa atora anhu apa ati iwo mangwani zisvike kuri kuchimarimani ndo patatoteereke nomapurisa ndakanadega ndasvike chemakazi iwewe paivhendi wakanga uripo kaiwe ndikati ndakasvikepo ndingaramba here pendakasvika ndichiona zvikazi nyaya yekuti iwewe wakazobve iyo Liberty afa katidi kuizwa taurepe kuti wakabvapo murizwa here mupurisa ndikati aiwa anhu akanga aripo aisvike kumateksi murizwa here zvikazi hatisi kude namba iyoyoyo yaanhu iyoyo iwewe uri kuzi waiponda ndikati aiwa ndude munhu wendotaura naye kuti iwewe uri kuti ndaiponda Liberty siti utaura umbowo maonero akadini kana paine umbowo munhu aramzi kutaura chakadini chaakaona zvino zvakatondirwadzawo kunyangwe maitomenge ichitaura ndinoda kutaura chiitiko chakaenda koitike pakati pangu inini ndichinoti maitomenge anga anoziya mahambiro zvakanga zviri kuita inini ndasungwa ndofunga ndakagare muprison 2 months pobva pazoite malawyers akazobhadhare mari tinotaure jekerere malawyers akatibudisa pabail murizwa tabude pabail takaramba tichienda kukoti amwe ayaya akanga akasungwa kukoti anga asikuchaya akatiza hapachina wanhu inini ndichiramba ndichienda na dhileti wakazofake aizi Masibera Matani takaramba tichiende kukoti takazi kukoti nofunga takaiteza about 3 years ndisikakangani tichindoenda tichibhadhare maloya tichienda chipetuka takazosvikire petakazi endai kukoti kuri kwaMutare taenda kwaMutare takaenda kosvika atina kutozopinde kukoti zvikazi amupindi just because mapurisa anoite basa rawo anhu haana kukwana petukai futi kuri kumba tichidzokere kumba ndakanoite vhiki ndichiona futi pepa rabva rasvika zvikazi maakudiwe kuri Chipinge taenda takazoenda tatu pamera chikorokora asi kwatinde koti ini ndakabva ndaenda na Masibera wangu dhileti tasvike kukoti Chipinge ndo patakasvika Zuze afa emergency wanga aripo pakabva kwa emergency wechikadzi late ndo paanotiti imimi matore nguva yakareba mechiye kukoti mapurisa warrant of arrest anhu asingauyi kukoti imimi chidzokai kubva nhasi hatichamudaidzi tozomudaidza chiendai kumba ndirini madheti acho ndaangu akapataka ndokanganwa zviro zvaanetime iuyu munhu zvazvatotaura munhu akaenda korepa mbuya bva akaonekwa ndiani achirepa ngoti anhu anorepana haaendi patebuka anhu anga atowanda wakaona ndiani 1 plus chii chakaita kuti paungana anhu anosvika 30 nguva dodoko yakadaro iyoyo netwanhu turi mbaeriya yekubaba akabve pakabhazi pakaridzwe ngoma pakaridzwe bhoso pakaitwa sei kudaidze kuti uyai parepwa munhu panapa mbuya anga akawanda uyu mufana 15 years ubva kukweyana nembuya ine 50 years kwakurepana anhu kwakuuya kwakutoona mufana achirepa kwakutomubata akamuona akabva amubata wacho mbuya handizozwisisa hangu maitikiro acho zvakaita ndaiti pamwewo ndo uchatotibatsira because mufana wayo ka 15 years waikudai akatiza and obvious pamwe munhu wakatotanga umubata unofana wanga ari murume wakatosimbawo kandori kamurume kakandori kanogona kundosikidzwa kutozwai mufana uchiri mufana active unogona kudai akadini ende uri kuzi wakauya necheni mukadzi wakazoenda kouya iyo muroti Pamela Chikoreka wakazoya necheni it means kuti mufana anga atoapprehendwa akanga atobatwa akawo pane majaindi anga atochi pane majaindi anga atobata chi mufana iyeye saka information iyoyo iri tricky ndozvendiri kuti hatina makasambuzana apakabva tochida apa Liberty azosunga
wakambomona ari pabhigo wada pazilibhati kuti azoita bhoko kutozigegesi akanga ari pabhigo ndozvendiri kubvunza izvozvo kuti wanga mbuya wakatonesere murodhi kwakutorepa murodhi anhu arodarika kwachitotoona mbuya arorepwa obva abatwa achimirira cheni kuti dziuye ribhati uya cheni bva dzazouya kwaubva achizoiswa cheni anhu kwabva atoita 30 kwaurohwa anhu aita 30 anhu kwauchizobva naye kuti takuenda naye kwamambo asvika kwamambo kwacho mambo wakanga aripo here mambo takasvika akati kudini iye munhu achirohwa panze haana urohwa time takasvika inini panga paine wana wake mambo handina kumuona direct panze wanga ari mumhatso asi wana ndichangami mambo zvanzvere ende inini chiro chinonga kudoti shamisei padoko Mutape tichitaura nyaya dzakadai ndii ndedzekuti mapurisa inini anonga uniti vhiringidzei mbichana because panoti kunga pakagadzirwe statement because hazvititaridzi kuti mupurisa wakanga ari kutange mwazvo because inini petakatotanga kuti usungwe kwenemerika vanhu vamweni vakadzekeye kuteere kusungwa tataura iyo munizwa here kuti zviro zvakadai but kana statement yemupurisa akanga atarisaka newanhu wakatange kupurezende nyaya wanga wadonzwe ngechi nyaya wechiisa anhu chi munyaya because asaizotadza kutaura kuti nhamba yakanga iri apaka yanga yakati wandei kana dai taindosungwa ka ndikusvikepo ka anhu ese akasvika paifanodini kundosungwa kuna vakaparawo bhota ikoko akaponda handizvo here because time ndakasvika inini vanhu vanga vari kuponda ka papati Gilbert Saurombe namukoma ake nguva ndakasvika inini ndio pendakati imi gentlemen ka munozoya munodii unofa but amweni akatoponda ka aripo pakati pekuti anhu ese akabvunzwa ka anonga kutaura kuti takaona izvi chidai iwo bemakaenda muchiendeswa kwamandikise kworuti wakagara 2 months makaenda muri angani takaenda takati aya pane akazotera usungwa Pamela Chikoreka wakazoteteresei isu tatange kudii kwenda uzwa muri angani takati inini Gilbert Fungai Chinyai T3 overall mamuri angani muine nyaya munoiswa mune muri kurimandi mamuri kurimandi panyaya yenyu kurimandi mamuri angani marume kurimandi tatakati Fungai Chinyai inini zodai tinota poka pati matana muri angani it's about the 4 newe panyaruwa uyu Pamela wakanga ari kwake asi makaa muri wakazviite kutotera kuzosunga paseri tachisana mukuru wamatanga zvinofamba setame mastatement muzwa ndio pakazo because iwo ndo akatange kwende koonana nemapurisa ana Pamela Chikoreka na Raymond Saurombe nelo arangadi adeza because pakatozoendiwe ko passport nemapurisa pata ane lawyer saka isusu takazondoite kutozozwa kuti tinodiwe kui kuchimanimani kwauche kutotera kwautosvika dzinodzapireyo kwakusungwa all right it's okay no tazvizwa saka ndataura kuti nyaya iyi yakanaka ngekuti iri kumapurisa taitogona kuti ngatitobva taiendesa mumapurisa but yatogara iri kwasi iri ikoko kwacho ine magariri ndikuone kuti masangano ndikuone kuti nyaya iyi inofanira pakaseenzeswe mari asi zvikurwadza baba namai yes mapurisa akakanganisa kusadzoka nefeedback yes tiri musame country yes saka ipapo changamiri mwapuwe basa guru no hatina hedu basa rinotikurira isusu ukaona
Mwari haakutakurisi muchinjiko usingagoni kutakura. Akatokuona kuti haukwani haatokusvitsipo. Ukaona watosvitswa iwe unochiona kuti ndochisimudza ngepi but urudo kutosimuka muchinjiko wacho iwowo. Pamwe ndiwo unozoti ndinguya undiisira apa. Jesu wakatakuriswe zimuchinjiko roti tese tiri muno vatiri takuri. But wakasvike pakuridzvara akaenda naro akazourayirwa akakomerwa futi ipopa. Tinoipedza asi mambo ini ndabva ndakazoende ndotora chokwadi ndichibve kuprison ndakaende kumhatso kwababa Tomeki ndichisvika ndikati baba ini ndoda kutsanangura ndine urombo ngezvakaitika ende kusungwa kwandakaita handiti uye pamhatso pari penyu kunyange makazwa kuti ndakasungwa pamhatso penyu ndinosvika because ininika chiro chakatondivhiringidzawo chiro chakatondishamisawo zviro zvakaitikira zviri pendirika but zvinondirwadza because vanhu ava vakati tisvike kupakuchena expenses nanhasi unobva nemusoro wangu wautori zvakadii zvakanaka nemaitiro akadii aakaita nanhasi uno zviro zvinondondibata. It's okay. It's all right. No, waita kuti elisita zvaka zvetazvika kudzokera ngogara. No, tine urombo baba namai tinota. I'm sorry Changami. Ndiri mubvunzo wekuti pamakadaidzwa nemapurisa pane mupurisa aita mapepa enyu handiti akakupa ipepa kuti mwana wenyu wasungwa taakumuendesa kumochari. Hamuna here pepa remakapiwa? Hapana here kana kuti hamuna here mamwe mapepasi aripo anoti nyaya iyi yakaitwa naconstable Nhingi kana kuti yakaitwa nasergeant Nhingi? Zviripo pahero pamaneka post. No, izvazvo vano ava nyaya iyi zvataura baba ava ndi Mr. Marangwana ndo zvinhu zvakaenda. Unoziva kuti chinhu kana chisudi kufamba zvakanaka. Wambozwa nyaya ndataura ngenyaya yemapepa. Pepa haribudi zvichihwaiwai. Nyaya dzakadaro hadzibudi mapepa ava. Because iye zvizvi angadai ari kuda kusenza mapepa. Saka tinozosanyora izvosanyora. Ko vanhu vacho hamusakondakita angati asiya akadaro. Iyo zvizvi we are talking of 18 years. Nyaya yautanga utaurwa ndezvayo nhasi. Zvina manyanga ari kudirwa. Zvese zvouri kuda information iyoyo mangwana tiri kuendako ndiri kuonana naUsa Nchachi. Chakanakira kumapurisa that's why kwakapuwa zita rekunzi kumapurisa. Hakunzi kumupurisa kunonzi kumapurisa. Mupurisa uripo nhasi kuti unodaire nyaya iyi ngekuti iri kumapurisa. Haizi banda haisipo. Hakuna nyaya inonzi nomupurisa ndaisipo. Makambozviona? Hatisi kuda wanga aripo. Nyaya yedu iripi? Hakunzi kumupurisa. Kungazi kumupurisa anozi mupurisa vakakasi urupuwe mapoto. Uko kutosvika uchitaura nyaya yako totaipotozi chakati 10-15 minutes information kuti izvisisiri ipopo anobva totaura kuti right nyaya yenyu takaita tikatopedza takaiendesa kukoti. Ukaenda kukoti ikoko uchataura kuti ndabva neinformation iyi kustation yakati CR DR what kesi dzavo nhamba izvi anondosvika unoona akatotarisa sounzi Nhingi titarisiro CR 222 of takati neDR racho reCID 16 of takati toni zvotozi gagonzi tipei dhoketi racho. Dhoketi hapana zvinhu zvinombonetsa. Nyaya yatiri kutaura munomi otherwise by Tuesday latest ndinenge ndatoo neanza yekutoziva kuti zvakamira sei ende nyaya yacho chaachakaimisa chii newanga akaimisa wacho ndiani nechaanga akaimisira chacho. Uri kuona kuti pakaitika short listing yakanyanya from 30 to 6 yozodzika kuuya ku3 yozodzoka kuuya pa4 yozochinja mazita yozoda izi. Pane zvakawanda zvinenge zvakaitika but isusu hedu hatisine nazvo tichiona kuti wati akafa
angana pane ameno paonini muzi wakafa umweni panyaruwa andinaombo nani vangani uno panyaya yacho itu wakafa meaning kuti still kuchine vanhu about 28 vari answerable. Iwewe pakasungwa vanhu vanhu akanga aripo vari paine vanhu almost about 30 pane vakatorwa here musi wacho. inini zvakaitika ndakati inini handiendi pane vakatorwa here musi wacho. ipopo apo handizivi because hapana ndakazoone mberi. Asiwo hauna kutorwa. Handina kutorwa. Makazoita zvokutera. Pakazouya unozi John Muyanga obva anditi wanga wakuzivudikana nemapurisa muri. Iwo uchakazoita kuti moti pane vanhu 30 vawasvika iwo vanhu vakarova munhu vamweni ivo vanhu 30 acho hawazivi. Ndingati inini vanhu vendakanyatsa kuona handidika handisi kutaura hako mazita ndiri kungoti unoaziya. Pane ndinoziya because akanga atova manheru asi panga paine munhu wanga akawandisa muziva here. Nyaya yakatanga yakaitika nguva hii. Nyaya inozi yakatanga handisi kuma1:12 ikweyi masikati. Ini ndakazosvika kuma6 manheru ndikutaura 6 manheru uyo anga achikuzwa pambao ndichisvikira but wakanga arwadziwa maonero ndakamuitaka munhu wanga arwadziwa. Saka wakaita 6 hours achirova. Wakanga atorwadziwa because ndakatozosvika futi ari kudii ari kurova but waitotadza kuti munhu warwadziwa. Roa ndokati hazviiti pamunhu wadii ndopakatanga uchitondibukira ipopapo mhepo yake yatosimuka unochitochaya futi chii. Tiri kunetsa kamunhu uyu wairohwa ari pamambo. Mapurisa akazoya kotore chitunha pamambo. Alright. Nyaya yenyu tainzwa yanaka mayatotanga zvapera imimi penyu madini matopedza ngoti chetiri kuona zvizhinji panapa nyaya yenyu haisisiri kuno iri kumapurisa ndo chayakanakira ende nyaya inonga yaendawo mapurisa. Makambozwa nyaya yekunzi dhoketi rinoshayikwa? Hakuchina bazvo, hakusina ririyo cherinoita dhoketi rere rinobviswe peraida unga riri ropfekerwa apa but pakasvika hei hapapedzi 30 minutes dhoketi ende harimbobvudzwi kuchaji officer in charge. Ukasara wari officer in charge ukapuwe drink unosara wopedze drink dhoketi rinonga rauya because anhu akahira dhoketi ramwe acho akatransfer amwe acho akafa. Chipurisa zvichakanakira ukabata mbavha uri constable unozwa sergeant, ukabata umwe mupurisa watova assistant inspector, ukasungisa umwe mupurisa kuchera umwe mupurisa uri kupurisa kuti uyu une huori hwakadai iwo uri mupurisa yari mupurisa watokwira. Saka anotiburana ega ipopa haachabvundurana ngekuti pane nyembe ichadiri inobuda. Ukaona wasungisa umwe mupurisa uri mupurisa uri kukwira lani. Saka aripo izvozvi haana chaanode kuvigiridza ngekuti haana akangopuhwa siyara nhamba zvikangoti anotaura nyaya dhoketi riri pano tototaura kuti right dhoketi ngariende kukoti ratoenda kukoti zvatodini and inyaya yaanechesa black I was saying inyaya iri kudare imwe mwese mutori muno muchada kuizwawo mafambiro ayo mwese ndianosvikaduzwe munyaya yemaperero mukazwa kuti yapera iri mumaoko mwangu yoite 18 years munoti rosi baba akananzva kunanzvira munhu akafa. Ngatiite madhiri ekugold matombo kumombe hatiiti madhiri ekunanzvira munhu hazviiti. Tinoita kuti ipere. Handini ndichaipedza handisi kudompromisa nyaya iyi haisi mumaoko angu iri kucriminal courts. Cheri kuda ngechekuti ini ndichabatsirana newecriminal courts varipo izvozvi kuti nyaya iyi iitwe ipere.
yapera inini ndoparinopindwa pane matsuka ropa angu pamwe ndoparinozonanzvira. Zvino izvizvi nekunanzva kwacho ndinode kuti nenyaya nedhoketi racho unoziva nekuti izvizvi. Saka ndichatofaita kuti itongwe ipere, tizive munhu akaita nyaya iyoyo nemafambire ezvakaita zvese. Mapostmortem results ouya oenda kuabereki. Haugariba musina munhu, hama yenyu ikafa ndozvazviri kubvunza kuti mune mapepasi yapera munopiwa inozi court extract. Hatizivi kudaidzai kudari, nyaya yenyu yakapinda mudare yakazofamba kudai, nhingi nanhingi ndo wakazobatwa waine mhosva yekuuraya mwana wani wenyu. Saka vanhu ivavo nhingi wakazi 10 years, nhingi 15 years ngekuti ndiye wakadai. Uyu mwini wacho wakazozi 5 years ngekuti wakazondonga aripo kana kuti zvakadai. Asi ndiwo vanhu vakazobatwa nenyaya yekuuraya mwana wangu. Imwe motosara muchiti asi nhingi waishingawo futi kuuraya mwana wangu. At least uruzive mhandu yako yakauraya mwana wako. Hauna zvaunomita, watochiwi kujeri. Asi you find what we call closure. Unozorora. Imi mwana wenyu wakauraya wakati anhu acho akazoendeswa kujeri. Kunzi kuti zvakadaro bva zvakafamba zvakadii zvakanaka. No, kana wakabatwa wakazoenda kujeri ngoti zvasikaiti zvino vari pastage yekuti vari mudilema and they are still recalling the day rawakaona mwana wavo akadhina bada. Up until now hapana answer. Saka imimo sedare ngatibatsirane. Handizvo. Information yetinogona kuwana nei ngatibatsirane kuti tione kubatsiranawo futi nemapurisa, mapurisa aone kubatsiranawo futi nedare. Muri kuona kuti imwe nyaya tingafunga kuti kunonoka kwayo kwakashata, but kwakadii futi kwakanaka. Kwaita kuti aro yanga akaibata acho amwe acho akafa, aidoidisturb hani kudya kwaakaita amwe acho haasisiko nekuporisi kwacho akaritaya. Yakuda kuhendliwa neanhu ari clean anonga achitoti mwamwana iyi nyaya ngaiitwe idini ipendwa. Vasinei nayo dai yakauya mazuva yacho ichi kupisa taishupana nayo ngoti inenge ine vanhu vakaidyira. Muchaona kuti izvozvo hatisviki pamwe Mei pamwe haatoperi kana June tisati tatone anza. Hazvishamisi kuti next court date redu mune muchitozwa paine madevelopments atodini atoiti hatisi kuita which handing. Hatisi kuda kubata munhu kuti nhingi kana tiri kuda closure yavo sababa namai. Isusu as a community munoda here munhu unofa mwana wemunzvimbo mwenyu mwemunobva mwemunogara unofa achitsakatika unga huku. Pano unoda here. Ngatibatsirane vanhu ivavo nyaya yoitwa yopera avawonawo zororo. Mangwana mukajairirwa kuti munhu akapondwa pakasenza mari nyaya yake inopera, muchaponderwawo wenyu vana. Imwe wacho muchasvika pakupondwa ngoti vana vaya vachapera. Uya wekupondwa vanoti ana apera kwauchibata ana baba acho mwauchipondwawo futi imwe. Zvemunoda kuzoti ngatiimise nyaya yekuponda mwapera. Mwapaona. Saka no, it's okay. Thank you very much. Nyaya yenyu taitora record. Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,